Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara unumgare panapa. Dagokutenda nekutasei. Well, folks, thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Kana une diri raunaro raunofunga kuti iwe nentogona kuitisana tite mari ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasa apa nditika kana une nyaya yaunayo une nyaya yakatika kumaraini kwako nyaya dzechokwadi ndibate futi pasave namba ipapo tifambire nyaya dzacho anditika. Well, nyaya ndanayo zvamanje manje inyaya ya Douglas Komadagi Douglas Ngonzora ayo arovhura home mukomana saka rekandirekezotaura zvakawanda ndikuratidza mega achitaura kuti aiwa Chamisa akaregerera vanhu ma-MPs aya akadhoneta akabatsira ZANU-PF kuti iwane 2/3 avedo. So rekatipinde mukavidhiyo muzionere mega munozoti aiwa ini ndinonyeba. Saka rekatitange nekavidhiyo tonotaufa ako. I said, by his actions, he aided ZANU-PF. And those actions helped ZANU-PF. And you also said he donated 2/3. Or you didn't mention the name. I just want to clarify who aided ZANU-PF by donating 2/3 majority to it. I think he did. Blessed. He did it in a very passive manner. Right, nyaya iripo mawani dati munyasotereresa munyasonzwa kuti zviri kunzi panapa naDouglas Ngonzora ari kutaura iye kuti mawani nyatsotererai tizotaura nyaya yacho tererai munyasonzwa. I said, by his actions he aided ZANU-PF. And those actions helped ZANU-PF. And you also said he donated 2/3. Or you didn't mention the name. I just want to clarify who aided ZANU-PF by donating 2/3 majority to it. I think he did. Blessed. He did it in a very passive manner. When the recalls were happening, he did not support the MPs. He did not even depose an affidavit that Chabangu was not a member of the CCC and that Chabangu did not have authority. I would have right. Andisikuza kuti chokwadi ere kana kuti kunyeba kuti hapana kunyorwa tsamba kana kuti samanisi rinotaura iro kutaura kuti Chabangu asi secretary general. Munozama zvaya paChabangu pakatanga kuita recalling ma-MPs achibudisa vanhu anzi Nelson Chamisa aifanira kunyora tsamba vachimuramba Chabangu kuti aiwa maya iwewe hatikuzive. Handisi hangu kuti havana kunyora here kana kuti vakanyora, but let me know what you think in comment section kuti tsamba dzakanyorwa here kana kuti hadzina kunyorwa, so that tinobatsirana nesu vamwe tinenge tisingazivi. Handitika hande tinzwa kuti ari kuti chiko Ngonzora. And therefore I believe that there was method in the madness. I genuinely believe that. So, in your view, Nelson Chamisa is a victim of his own making? I never said that he was a victim. I never said that. Anzi, I never said that Nelson Chamisa was the victim. Saka munhu kana usiri victim urichi munongozisa mega. But if you look at not protecting your MPs, not deposing an affidavit that would have resolved this matter, because they were fighting on who had authority, and the most undisputed leader in the opposition was their president. In the CCC, it was their president. Nobody would have questioned what Advocate Chamisa was within the CCC. His affidavit would have been unfathomably important, blessed. And the absence of his affidavit was commented upon by Justice Mutevens. And on the second case, despite the comment by Justice Mutevens, the CCC did not correct itself, right? And the MPs were let to go as they were,
and they lost their court case. Two court cases. They lost the right to represent their party and so on. And as we can see, ZANU-PF has 2/3 majority. Right, ndo nyaya yanga ndangoya nayo panapa kuti hanzi Nelson Chamisa akaregerera vanhu, akaregerera ma-MPs ake, angadai akaitawo mutactic wekuti chii ma-recalls aya asaitwe. Hamene kuti bo here zviri kutaurwa na Douglas Monzora. Let me know what you think in comment section. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, baba ndokutenda. Thank you very much nekutumira nyaya. Thank you very much nekutumira ma links. Thank you very much nekusupporta .5 Creative Studios. Ndinoti is bye for now. Tosangana muchini mu video rinotera.